Zviri sei traders? On this video ndiri kuratidzai kuti munogadzira sei account, personal account yenyu yeforex yatichange tichishandisa pakutrade wachange tichiita nditi. Saka kana uri kuona video rinori uri paWhatsApp kana paFacebook kana paYouTube, tichanobaya link rinenge riripo either tiri comment section kana kuti ukaenda padescription peaccount unoona pane link rinenge riripo pane pakanzi vhura account handitika, right? Saka tichanobaya link iroro. Link iroro kana taribaya richatiendesa kuwebsite kweDeriv. Handiti Deriv ndo company yachange tichishandira nayo pakuita sei pakutrader. Kana kuri forex anonzi mabroker handitika, right? Saka tadirectwa page kwedu kunenge kwakadai so handiti. Iwo uchaningirikina kana yapedza kuload handiti kuloada zvakanaka iwo chabaya apa kanzi open account apa tapabaya kudai handitika. Ichatiendesa papage pekuti tikwanise kugadzira account yedu, right? Kana ichinge yaload zvakanaka ichaburisa pakadai apa handiti. Tichaselecta nyika yatiri, unogona uri South Africa, unogona uri kupi, unogona uri kupa handiti. Uchabaya pakanzi sign up apa. Tabaya ipapo handiti. Since we are using tushandisa personal email address yedu handitika, tichaita sign up with Google handiti kana kuti sign up with Facebook handitika, zvese zvinoita. But since isusu tuita sign up neGoogle handiti, tichabaya ipapo pakanzi sign up neGoogle apa handitika. Ichatiburisira list rema email anenge ari mufoni medu handiti. Saka pa list ipapo tichasarudza our personal yaunozwa kuti iyi handife ndakaita sei ndakairasa handitika, right? Tichasarudza personal yedu to selecta inokuendesa panapa handiti, obva wati continue. Right, kana yaloada zvakanaka ichakuendesa papage pakadai apa handitika. Apa kanzi try real trading apa ndepekuisa mari chaiyo handiti. But isusu toda kushandisa mari yedemo, fanike iri apa 10,000 iyo handiti. Saka apa ndichakuratidzai kuti tinoedha sei madetails edu kana tapinda paaccount panapa, right? Anomuona pakanzi set up profile apa, uchadzanya pakanzi try real trading apa handitika. Ndipo pachaita sei pauchabaya womirira yoload. Right, kana yaload ichakubvunza manje personal details ako handiti. Saka iwe uchanyora first name, uchanyora zita rako handiti, last name ndo surname yako onyora, date of birth zuva rawakazvarwa onyora, country zvese yakakuisira, woisa phone number handitika, obva waita next. Saka right, panapa ichakubvunza kuti uconfirm identity yako. Saka isusu tichasarudza driver's license, passport kana zvaunenge any document raunenge unaro, but ini chaisa national ID ndati next. Saka waita next ichakuunzira aka notification aka, iwe uchaselecta pekuti ubatidze camera, then wabatidza camera pa while visit the site up allow this time, ichakubuditsira page iri. Saka uchazadza face yako apa yobva yakuendesa pa next page pekuisa chitupa. Saka kana waisa chitupa unobva wadzvanya next inenge chikupa masteps uchiita zvavari kuita zvavari kuita kusvika wapedza yokudza kuti account yako yaredi, then tienda pedza neaccount iyi.